mutya zve kufungidze ndeve mudani yese yese minuti zvikuitase muche muche chamwe saka munonzani mudare ndonzi innocent kana ni captain dzitarangu yanozikana munombani okay saka mazvana mukuzvikufaira mazvana zvikufaira Panone apo. Panone apo tungaita madhiredi ngo ndingatunga fondi dzingotengesa tengesa fondi bia nechi zvakawanda wanda. Handira. Iyo Dani ndambokuisa kai. Kondisa mukoma. But muzi auto chiabuda foreign kazvino. I know. Kana na Canada, America neku England. Vanhu vachakuonai. Saka kana mune vanhu amuda kwazisa captain vamukwazise vari foreign. Vamunoketa. Ndakwazisa hanzvadzi yangu iri foreign. Ndosara. Sara ani. Sara Marire. Nani futi. Baba wangu baba Marire variko kuna mai Marire. Vari kupi kuwa? Kuku London chaiko. Matuku London kana kuku UK. Kuku UK. Because makati London ka vashoma vari London London. Vari kuku UK. Saka vari kuku UK. Kuma mafese nya muna mafese. Mafese Arnold. Majiringani. Yo madabu wako all of a sudden wakuziya vanhu manje. Because kune zvimwe zvimokoka zvimwe zvaitibhumuka kafuti zvaigara mumbari munoka zvakazongokwanisa kukwira ndege ka mimbe pazvaikuitirai vana Priscilla. Ya taurai Priscilla ndakamuona Priscilla anogara munani yeka ndomuziva ka. Kamumorese zvine power. Prisira zvinozira. Kuti zvaona captain uri bohere. Yes. You went out there gerera so. Mbotumira 20 pounds. 20 pounds. Right. Dream ghetto muno muya. Kumbare. Kumbare. Yes, yes. Nani futi tauraika? Judy ndobe. Oh, that has it. Okay, umna Daniel. Taureka njodzi yani zviya? Wokushutwa. Ya nani? Namborigenda. Tuno kuziya namborigenda tukukukete. Taurai pazangu. Vese tukwada vese tukwazi. Ah, tukumuziya kawe. Apinda kudasa. Sandra. Sandra, muti Sandra. Sandra uku. Yapi kena segeda. Tukaziya. Igeda gakikwa jata. Tukumuziva futi. Akomana nani futi. Vadi something mkoma wangu. Wangu yetu ndiro something. Wewe you are living here ka ndoku mukuzoona. Imi munodzoka kuteni munoya kuzotiona. Tofara kana tichitokuona iwe. Handiri ka. Asiri hame dziri ngadzitione futi. Tudo mari kuti batsiro ne mari. Kana makombi ngauye. Handiri ka. Takuda mabhazi okuno. Tito zvikwe zvino. Tito. Saka mimi mukutaura kuti nechigeva chamaita mimi mamazi avanhu 3. Avakawanda taurai vamwacha vasina dhiri akada kumuta akapeta iva sina dhiri ndo vatiri kudai vobva vazviketa kuti havana dhiri morese makavenga vamwacha vakuya kana kini akauya kwapana akamboita something wamunoziva ngokuitireiwo something pindai Vanhu vacho rozia zvinomedza, unotongoitirwa nevanhu vekumba. Otherwise, vamwe mafesa hapana. Hapana chavanoita. Iyo vemufemiri chete vanongwara abroad iwo avo ndo vanotokutumira. Kana pasina izvozvo, unotumira kuti mufesa. Hapana. Akawana hai tango kaita ka short and sweet. Handei. Because mai manje kabhatiri kacho kada kupera futi. Chinyatso wakwazisa vanga madhabo. Ndokwazisai mese muri mhiri ikoko. Ndiri vamwe vedi mimi. Kuti ona tararamiswa nekuda nenyasha dzaMwari. Ndinamatiro ikoko zvikunamatirai. Raito. Madhabo kuseka. Ndi captain. Iri bombo izvi. Big up. Yes. Big up. Daniel bombo kawai.